Tichaenderera mberi nokudzidza bhuku raJudges. Nhasi tichange tichidzidza nepamusoro paEhud. Ehud ndiye mutongi wechipiri. Wechipiri wekutanga mutongi ainzi Othniel. Wechitatu ainzi Dibora. Pasaji yedu yatichaverenga nhasi inenge iri chapter 3 kubva paverse 12. Ende tichange tichiverenga pamwe chete pasaji yose. Tinotanga nekuti tsanangura kuti zvakare vana veIsraeri vakaita zvivi pamberi. Asi kusvika pari zvino ndinoronge makutoboekana nekuramba muchingonzwa izvozvi, asi muchangoramba muchingozvinzwa. Ticharamba tichingozvidzokorora zvakare. Isu tinotoboekana nekungozvinzwa, asi izvi zvinhu zvakange zvichitoitika pamberi paMwari. Shoko rekuti zvakadzokororwa vakatadza zvakare muHebheru rinoreva kuwedzera nokukura. Zvingoreve kuchete kungoti chinhu chinhu chakaitika, zvinoreva kuwedzera nokukura. Kuti kushata kwavo neuhipi hwavo nezvivi zvavanga vachiita zvekuramba zvichienderera mberi, zvichiramba zvichikura, zvichiramba zvichiwedzerwa. Saka shoko apa rinotiratidza kuti vanoramba vachingodzokorora, vachidzokorora chivi. Saka dambudziko apa nderei? Ndereiko dambudziko? Dambudziko nderekuti Mwari akasimbisa Egloni, mambo weMoabhi, kuti arwise vana veIsraeri. Ndokuda kwokuti vakange vaita zvakaipa pamberi paMwari. Nonzi mambo yakaunganidza vana veAmono neMoabhi vakanorwisa vana veIsraeri vakava. Vana veIsraeri vakatanga kushandira Egloni, mambo weMoabhi, kwemakore gumi nemasere. Tichikurangarira kuti pavakambotadza zvakare, vakashandira mumwe mambo kwemakore mangani? Vakamushandira kwemakore masere. Asi pari zvino tiri kunzwa kuti vakange vapasi pamambo wekumakore gumi nemasere. Kane zvatambotaura zvi, unoona sekunge vachazotadza zvevachagara makore mangani. Vacharamba vachitongwa zvinoenderana maringe nokutadza kwavanenge vaita uye kutadzira kwavanenge vachiita Mwari muzvivi zvavo. Pakutanga vakanga vambonge ari mumwe mambo, iye zvino vasangana naEgloni mambo waMoabhi, ndiye avakuvatambudza. Vakange vabatana vemaAmareki neveAmoni. Ava vakange vari vana verudzi runobva kuna, vakange vari vana vanobva kurudzi raHamu, Isau. Vakange vari verudzi raHamu, Isau naIshmaeri. Izvi takazvidzidza kuna Genesis chapter 4. Isu tinosangana nawo here nematambudziko akaita seaya? Tiri kutoona kuti vari kusangana nawo matambudziko mamwe chete iwayo. Tiri kuona kuti vanhu vanobvuma kuti vanotenda muna Mwari, asi matambudziko avo anongoramba achikura. Vaifunga kuti vari kurarama upenyu hwekutenda, asi vari kunyara nokunyadziswa nokuda kweiko? Nokuda kwezvivi zvavari kurarama mazviri. Vari kunyara zvekuti kunyara uku vanotadza kutaurira vavakidzani vavo nokuda kwezvikuitika mukati moupenyu. Konzero dzekuda kwekuti ava vanhu vakanga vakasarudzwa naMwari vakafanira kunge vaine simba guru kwazvo. Asi tinoona kuti vaakutongwa nokudzvinyirirwa nevanhu vari pasi pavo. Vanhu Mwari vakakambenge vatovaudza kuti vanhu ivavo havafaniri kunge vachiwanikwa pakati pavo. Kuna Deuteronomy 23 verse 3 ndokunowanikwa izvozvo. Deuteronomy 23 verse ya 3 ndopazvinowanikwa nyaya iyoyi. Tiudza kuti hakuna muAmonite, vanhu veAmonite nevana veMoabite vanofanirwa kugara kana kuwanikwa pakati. Kuna kana zvizvikuru zvavo kusvika zvidanho zvegumi anofanirwa kuwanikwa pakati penyu. Vakange vatori vanhu vakatukwa neMwari vasingabvumidzwe kuwanikwa pakati pavo. Tokaona iye zvino vana veIsraeri ndo vakutongwa nevanhu ivavo. Zvinonyadzisa zvakaita sei izvozvo? Zvinonyadzisa zvikuru. Exodus chapter 7 verse 13 na verse 14. Joshua unokunda vanhu veAmareki
achiva gruisa nemunondo wake. Vanoti kuna Mozisi, nyora pasi roita bhuku rekurangaridza kuti ini ndichaparadza ndangariro yevana veAmareki pasi rose. Izvi ndizvinotaurwa naMwari pamusoro pevanhu veAmareki. Asi takuona kuti chii chakuitika apa, kuti vanhu vakanga vanhamwari vachaparadzwa ndova kutonga Israeri. Vanhu veMoab vanhu zvizukuru zvaEsau, vakanga vari zvizukuru zvaIsraeri, zvizukuru zvaJakobho. Gomboro rakaita sei akagamuchirwa naJakobho? Akanga ari makomboro api? Anga ari kuti mukoma wako achaenda pasi pako agokushandira iwe. Takuona kuti zvatosiyana. Makomboro api atakapiwa isu sevana vanonamata Mwari? Akanzi isu tisu tichatonga chivi, tichitonga nyika yose. Asi zvakuita sekunge isu tisu takudzvinyirirwa nokushungurudzwa nyama nepamweya nezvinenge zvichiitika nezvivi zviri kuitika munyika. Chii chinoitika pavhesi 18? Chii chinoitika pavhesi ya 13? Tinoona kuti mambo anosangana nevana veAmoni akatora guta, akatora guta, guta repalm tree. Tikaenda kuna Deuteronomy 34:3, ngatiende kuna Deuteronomy 34 pavhesi ya 3. Deuteronomy 34 pavhesi ya 3, paguta reJericho, paguta repalm trees. Tinoona kuti guta repalm trees rinowanikwa muJericho, rinowanikwa muJericho. Jericho ndiyo yakanga iri nzvimbo yokutanga pekutanga tanga pavaipinda navo vana veIsraeri vachipinda muKenani. Ndiyo kwakanga paine Jericho kwekutanga tanga chaiko mukupinda muKenani. Rakanga riri guta Mwari ravakava pakukunda, vakava pakukunda kwakakura chaizvo, uyezve zvaizofanirwa kuvarangaridza ivo vana veIsraeri, kuvarangaridza kukunda kwese kwakanga vaita nokubatsirwa nesimba raMwari. Unoona vachikunda marudzi akawanda musure nekunge vakunda Jericho, vakatanga kuparadza marudzi akawanda nokuti Mwari akanga vapa simba, uyezve Mwari akanga vapa kukunda Jericho, vakagona kukunda mamwe marudzi. Zvikuitika pano zvakafanana nokuti iwe pawakatanga kutendeuka wakakunda zvivi zvako zvese, ukakunda zvakaipa zvose, asi unoona zvivi zviya zvava kutanga kudzoka zvakare, zvavakatanga kudzoka muupenyu hwako. Unausanganawo here nematambudziko akaita seiwaya muupenyu hwako? Unawo here matambudziko? Vangani vedu vangasimudze ruoko vachiti havana matambudziko? Tinawo matambudziko. Ende dzimwe nguva vanouya kuna mufundisi, vamwe vachienda kune madhokotera aine matambudziko, asi nguva zhinji vanenge vachida kuti mufundisi kana kuti dhokotera uyu agadzirise dambudziko ravari kusangana naro, asi vasingafunge nezvekuti mufundisi kana dhokota agadzirise chiri kukonzera dambudziko. Kuti mufundisi, ndine dambudziko iri, ndinokwanisa kukubatsira, asi unofanira kuti uongorore kuti chii chiri kumbokonzera dambudziko irori, chii. Kanda haiwa mufundisi, atidi kutaura nezvazvo. Ufunga uri iwe woenda kuna dhokotera wako, chiremba wako, wosvika woti ndine dambudziko remuchiremba uya, wosvika oti chii chiri kumbokonzera mutsipa, iwe ungatadze kufarira chiremba iye here? Nguva yandaitomboshanyirawo chiremba wangu kakawanda kazhinji nokuti ndakange ndaita dambudziko rokurwadziwa nokuzasi kwemusana. Zhinji ndaienda ndichida kuti vosvika vabate-bate musana wangu, vaupfanye-pfanye musana wangu kuti ndinzwe zvakanaka, ndinzwe kunakidzwa, kuitira kuti kurwadza iko kungoenda. Kana uri munhu akaita saiyo
anongoda kubatwa batwa nekubatwa musano wako kuti upore asi ukada kuzvifunga zvinogora zvinopora kwenguva yakareba zvakadii asi zvinongopora pamwe kwevhiki rimwe chete dambudziko robva radzoka. Dhokotera wangu akandiudza kuti inini ndinofanira kugadzikira mararamiro andiri kuita, nditi ndinofanira kutoshandura magariro andinoita. Ndina kufarira dhokotera uyu ndikaenda kune mumwe, nditi unofanira kushandura mamiriro aunoita paunenge wakamira uyezve magariro aunoita paunenge wakagara. Ndabvazve ndikaenda pane mumwe akandiudza zvimwe chetezvo, ndikabva ndaona kuti ndinofanira kushandura magariro nomamiriro. Andina mufundisa kakuti imbonyatsoongorora matendero aunoita unotanga kusafarira mufundisi iyeye. Unotanga kufunga kuti zvimwe ndinofanira kutsvaga imwe chechi kana kuti ndinofanira kutsvaga umwe mufundisi. Hatizvifarire kana maitiro edu achifanirwa kuti ashanduke. Dzika kuti tisvike pamwongo uri kukonzera matambudziko, saka tinonetseka nokuvhu. Hatidi kushandura nzira dzedu asi tinenge tichida kuti dambudziko rishandure. Mudzimai taakungodzokorodza zvimwe chete izvozvo, tichingodzokorodza ende tadzokorodza kakawanda. Kugona kugadzira dambudziko rangu kune rimwe rutivi kana kundorugadzira kune rimwe rutivi asi rozotangazve kune rimwe rutivi nokuti handina kuenda pamwongo wechikonzero. Zvangofanana neupenyu hwedu chaihwo chaihwo, kana chiri kunyanyokonzera dambudziko redu chisina kugadziriswa, chisina kuongororwa nekubviswa, dambudziko zvakare rakangofanana neiroro rinozouya. Bvurisa here zvandiri kuzama kutsanangurirai. Zvaiitawo vana vaIsraeri vakasangana nematambudziko panguva yevatongi. Ndosaka ndaida kuti ndiiswe chitanda mutsipa wangu nekumusana. Munochiziva here, munoziziva here zvinoiswa kana munhu achirwadziwa nemutsipa kana nekurwadziwa nemusana? Kunge zvaiswa izvozvo ndaibva ndanzwa kunge ndisarwadziwa, ndaibva ndanzwa kunge ndakugadzikana, handisina kushungurudzika mumwoyo mumwiri. Asi ndaingoti ndikazvibvisa zvandei ndaiswa mumutsipa nekumusana zviya, mushure mesvondo rimwe chete dambudziko rodzoka. Zvatanda izvozvo zvemutsipa nekumusana zvakanga zvakangofananawo nevatongi. Vaiti varipo matambudziko oita kunge apera, pavanongofa chete matambudziko. Matambudziko yakangoramba achidzoka, achingodzoka vopinda mudambudziko votendeuka, odzoka zvakare matambudziko vopinda mudambudziko votendeuka, zviramba zvichienderera mberi. Asi dambudziko chairo chairo zvaikonzera matambudziko aya zvakangaramba zviripo, hapana chakashanduka nekuti zvaikonzera dambudziko iri zvakaramba zviri. Vakangoramba vachizvinyengera nokuti vaidana pazita raMwari kuda kuti vakapa zvipo zvavo kuna Mwari. Asi kechitatu iro svondo rino ndamboramba ndichizvitaura kuti vakanamata, vakanamata ana Bhauro mufungwa dzavo, mundangariro dzavo vakange vachinamata vana Bhauro. Vakatanga kutaura kutevera mararamiro evana vemuKenani. Sei vaitenda kuna naBhauro? Sei vakabvuma kutenda vana Bhauro? Unozvifunga here nhasi kuti vana Bhauro vachiri kuraramawo vachiri muno? Nzira dzipi dzavachiri kurarama mumararamiro atakuita nguva dzino? Vakawanei kubva kuna naBhauro? Chii chavakapiwa nana Bhauro? Ana Bhauro wemazuva ano imari, mari, mari. Sei vanhu vachinamata vana Bhauro? Sei vachivanamata vana Bhauro? Sei vanhu vachitevera vana Bhauro? Kune makristu here vari kutevera vana Bhauro vemazuva ano? Havazvitende asi vanoti havatende mazviri, vanoti havazvibvumi, vanoti havavanamati. Mumwe murume wandakaenda naye, wandakanga ndii naye kuchikoro cheufundisi, akanga ari pamberi pangu ari mukuru kwandiri, asi akanga ari munhu aiita kunge anofarira zvekurwadziva, akanga akasimba, wandakanga ndii naye kuchikoro cheufundisi. Ndiye akandiudza kuti ndinofanira kurangarira mamiriro andinoita nemagariro andinoita. Ndiudza kuti musana wako wakagadzirwa naMwari
nenzira yekuti unoita kunge une wakaita sa AC une spring mauri unokuita kuti uve wakagara zvakanaka kana wakaita kuita kunge AC akaita kunge AC asi ukaramba uchiugarira zvisiri izvo musana iwoyo unodzimara wako tora chimwe chivara chisina kunaka chinozokuita kuti urwadziwe unge wakuramba uchimirira nenzira isiriyo woramba uchikurwadza woramba uchikushungurudza nekuti wamira nzira isiriyo sana wako paunoramba uchiita mabasa kumhanya kumira nezvano unoramba uchingowedzerwa kurwadziwa nekuti unenge uri pane basa nekuti musana wako unoramba uchingoremerwa uchidzvanyidzirwa pasi saka iwe unofanira kuramba uchizvisimudzawo mudenga kuti usaramba ukadzvanyidzirwa pasi zvakandiita kuti ndifunge uyezve nditange kushandura mamiriro nemagariro andinoita hongu handisati ndanyatsosvika pakanaka asi zvava nani sepane mamiriro andaimboita kare sandakutonzwa musana uya kuti wava nani ende wakutoita kunge sekunge watopora ngaitawo sesu kune mativi maviri masimba maviri ari kutidhonza pane yawakada kufanana neunotidzvanyidzira pasi uri kuramba uchingotidhonzera pasi kwozouyawo unodhonza nepamusoro kufanana naizvozvo unoona kuti simba rokudzvinyidzira pasi rakasimba uye rine simba kudarika simba rokudhonzera pamusoro chii chinoitika kana simba rekudhonzera kuenda pamusoro rikange ririyo rine simba zvangofanana naizvozvo kuti kana simba rekumweya mutsvene rine simba tinoita sana Enoki rinotisimudza rototadza kudzvinyirirwa pasi newakaipa aitawo saizvozvo kuti tina mwari vari kuda kutisimudza asi tina nabhauro vari da kutidhonzera pasi pekudhonza kune simba isu fanha kurangarira kuti mwari vane simba uyezve tinofanha kuramba tichienda kuna dzimwe nguva zvinoita sezvinonzi indandi yekuti dzimwe nguva unombodhonza woita kunge wakwira asi dzimwe nguva wodhonzerwazve zvakare pasi uramba uchiti ukamboita kunge wakwira asi wozoona wadzikazve pasi isu isusu ndisu ndozvatiri kusangana nazvo saka nguva zhinji ndiri kutaura pamusoro pemunhu wese kana neniwo dzimwe nguva mari kana kuti bao naestro vanozama kuedza kuda kusimba kudarika mwari muupenyu hwangu nezvepavanogona hatikwanisi kuti tinamate mwari nemari panguva imwe chete mari chinhu chatinoda muupenyu hwedu sounoziva here unokwanisa kutozvibvunza wega pachezvako kuti mari ndiri kumboitsvagirei uyezve mari yandiri kutsvaga ndinoida ndeyei mubvunzo waunokwanisa kuzvibvunza iwo mari yatiri kutsvaga iyi ndeyekuda zvangu here inini kana kuti zvechechi here kana kuti imari yandiri kuda kutsvagira inini kune vamwe venyu munoti ichokwadi munoshanda mazuva 6 pavhiki kuti munorumbidza mwari musi wesabata asi dzimwe nguva kuti upenyu hwedu usave nokushayiwa tisave varombo kuti tigone kunamata mwari tigone kurumbidza mwari tigone kuvarumbidza musi wesabata ichokwadi here ichochi uyu mubvunzo waunofanira kuzvipindurira pachezvako vanhu vazhinji vari kusangana nematambudziko uyezve utambudzika muchechi nokuda kwenyaya iyoyi vanhu vanonetswa chaizvo nenyaya yemari tinoti ndiri kushandira mwari ndirikundirumbidza mwari ndikuita zvakasi mumufundisi obva ati ipa mari ipa chegumi machechi iri kusangana ichigamuchira zvipo tinonzwa sevanhu vanoshupika nokushayiwa munoziva here kuti maparabho mazhinji akataurwa najesu akanga ari pamusoro pei munoziva here kuti fundiso zhinji yakapiwa najesu kristu yaiva
pamusoro pemari munozviziva kuti sei kudarika chikamu chemakumi mashanu chaicho chaive pamusoro pemari kuti Jesu aiziva kuti pane mari yako ndopane moyo wako. Jesu aitidzidzisa nokuda kwemari nokuti anoziva kuti moyo yedu airi ndopane mari yedu. Atarisa muOld Testament Mwari vakaramba vachingoti vanhu vari kunamata Bhauro, vanhu vari kunamata Bhauro, asi kwaya kuNew Testament Jesu anotaura nenyaya yekuti vanhu vari kunamata mari. Vatiudza kuti kuda mari, kudisisa mari ndochikonzero chezvitadzo zvakawanda. Ipo ipapo pachidzidziso chocho chezvegumi zvipo zvokutenda nezvipo zvedu zvatinopa. Vagari chaivo vemunyika vane zvavanofanirwa kuita. Vane mitemo yavafanirwa kutevedzera. Mumwe wacho mutemo wekubhadhara matekisi avo. Izvozvo zvakare kunewo zvinofanira kuitwa nemakristu. Pane mabasa anofanira kuitwa nemakristu anokwanisa kusvika mana kana kuti mashanu. Mune chechi yoga yoga imwe yaizvozvo kubvisa chegumi. Chegumi chakakosha pamberi paMwari. Asi inyaya inoshupa zvikuru kutaura nezvayo pamazuva atiri kurarama. Vamwe anoti inyaya yaiitwa nevanhu vekuOld Testament, asi Jesu vakataura nenyaya yechegumi. Kuti Jesu akararama makore zvuru zvakapfuura. Saka zvoreva here kuti zvose zvakataurwa naJesu zvakapfuura? Akararama zvuru zviviri zvakapfuura. Hatingakwanisi kuzvichinja nekuti Jesu akataura nezvazvo. Mwari vanoti iwe ndokupa 9, iwe ini wondipa chikamu chimwe chete. Chimwe chete. Chimwe chete chokubva mugumi. Chimwe chete chichino ndechangu. Vamwe vanoti handichatora iyoyo chikamu chimwe chete chocho ndochipatsanura patsanura. Chimwe chikamu chechegumi changu ndichachishandisa kupa chipo chekupembera, chimwe ndotengerawo vamwe vanhu vemucheche. Nacho ndoishandisa sechipo chekuvaka. Aiwa, hazvisiri izvozvo. Mwari vanoti ichocho chikamu chimwe chete kubva mugumi ndechangu. Chinofanira kuya kwandira, hachifaniri kupatsanurwa patsanurwa, chichishandiswa zvakasiyana siyana. Hatisarudzi mashandisiro atinoita mari isu. Hatifunge kuti mari yedu toishandisa zvakaita sei, sezvange zvakuita vana vaIsraeriwo, kuti vakange vakuda kuzvisarudzira nzira dzavo, asi tinofanira kuteerera Mwari. Vana vaIsraeri vakange vakuita zvakavanakira mumaziso avo. Vachingoti ndiri kupa, asi vachiita zvavanoda mumeso avo. Asi ndiyo nzira here yavakange vanzi naMwari vaiti vatevedzere. Chimwe chinhu pamusoro pechegumi, chegumi chedu pamusoro pechegumi, kunyanya-nyanya pasangano redu isu, kune vamwe vanhu vanosarudza zvakasiyana-siyana. Vanoda kuti unyatsoona kuti munhu ari kurapa mweya here, kunyanya-nyanya unofanira kuongorora kuti vari kugara vachipa here chegumi. Vazhinji vacho vanoregedza kuti vachegumi kana Mwari apindura minamato yavo. Dzimwe nguva tichigadza zvigaro muchechi, tichigadza zvakaita semaeredha, tichigadza zvigadzo zvakasiyana-siyana zvevanotungamira mukereke, vatinogadza ivo vatinotarisa kuti vanhu ivava vanopa zvegumi here. Kana vasingape chegumi havagadzwi, havaitwi vatungamiri, nekuti havasi kuzadzisa chimwe chidanho chakakosha muimba yaMwari. Patinenge tichitaura neizvozvi, iwe zvibvunze mumwoyo mako kuti mwoyo wako uri kupi, mwoyo wako wakamira papi, mwoyo wako uri papi. Kuti pane mari yako ndipo pane mwoyo wako. Mwoyo pane mwoyo wako, mari yako panoratidza pane mari. Mari iri kutonga here iwe? Iwe uri kutongwa nemari here? Tikadzokera panguva yevatongi, sei vana Bhauro vakangoramba vachingovashungurudza nokuvanetsa
mupenyu wavo. Munoziva mushumiri matambudziko atinosangana nawo muupenyu hwedu uri mushumiri. Kune zvinhu zvinoramba zvichingodzokorora muupenyu hwedu zvichitenderera zvombozvoita semwaka inouya ichienda. Zvinhu zvimwe chete izvo zvinoramba zvichimboenda zvodzoka zvoenda zvodzoka semwaka. Iwo muri kusangana nazvo zvakaita seizvozvo zvinhu zvinoramba zvichingodzokorora zvichidzoka zvakare. Zvinhu zvaimbondinetsa ndozvidzinga zvoenda asi mushure memwedzi mishoma wozviona zvadzokazve. Mushure megore wozvionazve zvadzoka. Zvinotora nguva yakareba sei? Kuramba zvichidzoka sei? Kufanira kurwadza kumusana wangu. Ndaifunga kuti ndazvigadzirisa. Ndofunga kuti ndakasiyana nokunyepa. Ndakambosiyana nokunyeya. Ndaifunga kuti ndakasiyana neichi. Asi wozongoona zvadzoka zvakare. Vana vaIsraeri vakaramba vachingozvidzokorora. Nei, munoziva. Hazvisini kuti havana chishapupu, right? Hazviri kuti havana kutenda. Hazvirevi kuti havana kutenda. Hazvirevi kuti havatendi muna Kristu. Asi izvi haisi nyaya yekungova netestimoni imwe chete muna Mwari. Haisi nyaya yeminana yavakaona. Nokuti unofunga iwewe here kuti kana wakaona munana, nekuti wakaona munana hauchazombofa wakatadzira Mwari. Ndo mafungiro ako here iyayo? Ndo maonero ako iyayo here? Kuti ukaenda kuno ukanoona kusvika pagungwa, wosvika woona gungwa richivhurika iwobva wapfuura nepakaoma. Funga kuti iwe ukasangana neminana wakaita seiwoyo wobva wafunga kuti iwe kutenda kwako change kwava nani here nokuda kwokuti gungwa ravhurika pamberi pako. Unofunga saizvozvo here? Ukatarisa pavana vaIsraeri zvavangogara kwemazuva matatu chete vakabva vatanga kupopota nokunyunyuta sei? Nyaya yekuti here hatina mimwe minana inoshamisa chaizvo? Mwari havana kuti isusu tisangane nazvo. Tiri kuti Mwari vakanaka, Mwari vakanaka. Asi sevana veIsraeri kwechinguva chiduku vakunyunyuta zvakare nokupopota zvakare. Sei vakatanga kunyunyuta? Zvaiva nokuda kwokuti kutenda kwavo kwakanga kusina kusimba. Kutenda kwavo kwakanga kusina hwaro hwakasimba. Kuri nyaya yekuti iwoyo zvakare kuti matambudziko angu zvangu inini chii chakakosha kuti gungwa rivhurike nokuda kuti ndirambe ndiri mumatambudziko. Iwe nhasi ukaona munhu akafa achimutswa kubva kuno akafa, izvozvo zvichakuita here kuti kutenda kwako iwewe kunge kwava nani? Kutoona kuti vamwe vakutorara, vamwe vakutorara, vamwe vakutorara. Izvozvo zvinokwanisa here kuti vana veIsraeri vasimbe kunyange vakaona minana, kunyange vakaona simba raMwari, mafungiro avangashandukire nokuti vaona zvikuru, nokuti vaona simba raMwari? Vatongi vose vakauya vachishandiswa naMwari, jaji, mutongi mumwe nemumwe, mutongi mumwe nomumwe, akava neminana nezvapupu zvinoshamisa zveminana yavakaita. Asi vaingoramba vabva kuona minana yakaita, vaingoramba vachidzokera zvakare. Sezvozvaiitika kare nenyaya yekushayikwa kwehwaro hwavo hwakasimba mukutenda. Vaingoti ndinotenda muna Mwari, ndinobvuma kuti Mwari ndiMwari, asi iye zvino handina chokudya, iye zvino handina pekugara, iye zvino ndine zvinondinetsa. Chokwadi ndaona kuti gungwa rakavhurika. Chokwadi ndaona kuti Mwari vanoita minana ichi neichi. Mwari vanoita izvi neizvi, asi upenyu hwangu izvozvi hapana chiri kushanduka. Izvi zvinoitwa nekuda kwemamiriro avanoita uyezve nehwaro hwavo hwokutenda hwakanga husina kusimba. Takakonzera kuti zvivi zvavo zvirambe zvichingodzoka
zomboenda zvodzoka zvoenda zvodzoka. Kufana kuzvibvunza isusu kuti uye hurema hwedu hwakadini. Iniwo ndakaitawo here sevana veIsraeri. Mazuva ano zvaakunetsa ende zvakagara zvichingonetsa zvazvo, asi zvaakunetsa kuti mukakavadzane nenyika, tikakavadzane nenyaya yokutenda kwedu. Ndoda kuti kutaudzana kwenyu kuri pakasiyana. Vakarasikirwa nezvose, Mwari vakazoita sei? Iyi ndiyo mhinduro yaMwari kwavari, ndo mhinduro yavakapiwa naMwari. So ngatinamateyo kuti Mwari vatipe mhinduro kune zvatinosangana nazvo. Mhinduro yaMwari yakanga iripi? Mwari vakatuma. Mwari akatumira Ehu, zvinoreva kuti kubatana, kubatana. Ehud, zvinoreva kubatana. Ehud akanga ari wekurudzi waBenjamin. Kwenga kuna Samuel wekutanga, verse 29. Ehud akanga ari werudzi wekugumisira wemarudzi ose. Ndakanga ari munhu aishandisa ruoko rweruboshwe. Pane ari munhu anoshandisa ruoko rweruboshwe here? Apa kana vachireva kuti akanga ari munhu aishandisa ruoko rweruboshwe, zvinenge zvichireva kuti dzimweni dzenguva ruoko rumwe rwake rworudyi rwakanga rwakaremara. Ndosaka zvichitanga zvinoshoreka, nokuti kwanguva zvichinzi vanoshandisa rweruboshwe zvoreva kuti maybe rumwe ruoko rwake rwanga rwakaremara. Aisakwanisa kushandisa rumwe ruoko rwake rworudyi, ndosaka aishandisa ruboshwe. NaMwari ari kuda kuti abatsire vana vake kubva kune marudzi maviri ari kuya kuzovarwisa. Mushure mekunge vane makore gumi nemasere vari kushungurudzwa nemarudzi, Mwari ari kuda kusunungura vana veIsraeri kubva kumarudzi aya, kubva mukudzvinyirirwa kwemakore gumi nemasere. Uye unofunga kuti Mwari vaizosarudza munhu akaita sei? Mwari vaizosarudza munhu akaita sei kuti avaponese? Maybe mumwe munhu akaita saCaptain America kana mamwe masuperhero, munhu ane pfungwa dzakapinza anogona kutaurirana nevevamwe marudzi, munhu akambozviita, munhu akambogona basa irori. Asi uyu angori mukamurume kaduku chaizvo asingatokwanisi kushandisa rumwe rudyi rwake. Ungamurume wekuti haakwanisi kushandisa ruoko rwake rwerudyi, ari kutongoshandisa ruoko rwake rworuboshwe. Iye otumwa naMwari kuti aponese rudzi rwenyu. Kubva pakutanga aisabva kune rudzi runoyemurwa zvikurudza. Ngatitarisei kuti chii chakaitika, saka tichaenderera mberi. Pavhesi 16, ini ndichaverenga verse 15. Asi vana veIsraeri pavakachema kuna Mwari, Mwari akasimudza mudzikinuri Ehud. Ehud akatora pfumo rakanga rine mativi maviri, kareba chidimbu. Chidimbu chakareba zvakadini? Kubva pamusoro peminwe yangu kusvika pagokora rangu, maybe masentimita gumi magumi matatu nemashanu. Takura chibanga chipfupi chakaita seizvozvo, okubva aisa zvaanga kapfeka pamusoro pechipfumo chake. Anga kushandisa ndangariro dzako kana zvaunomboona pazvivhitivhiti. Chiona murume asingagoni kushandisa ruoko rwake rwerudyi achishandisa ruoko rweruboshwe. Takura banga rinobaya kwese, rinobaya kwese. Banga iroro akaritakura akarifukidza nenhumbi dzake. Ini ndinozvida izvi. Munhu ari kushandisa rudyi, munhu ari kushandisa rudyi. Fungisisa, imbozvitarisa mundangariro dzako uchiona kuti akabuditsa sei banga rake kubva munguo dzake. Bhaibheri rinotiudza zvakare kuti akanga ari munhu mutafu, akanga ari mutafu.
kungisisa nezvazvo kuti munhu mutafu kuti Israeri yakanga yarasika chaizvo kusvika pakutotongwa nokutungamirwe nouyu munhu akanga ari mutafu zvake kuti akanga asikagoni kana kumhanya iye pache zvake iye. Munhu mutafu uyu anomirira chikonzero chematambudziko atiri kupindana nawo isusu. Mwari vototumira zvake munhu asingayemuriki anoshoreka isu takasangana nematambudziko. Sei Mwari vasina kutumira mumwe munhu ari nani? Sei Mwari vasina kutumira mumwe munhu? Paanopedza kupa zvipo zvaakanga auya nazvo kuna mambo Egloni, apedza izvozvo akatuma vanhu vanotakura zvipo izvozvo kuti vaende nazvo vachibva pavakange vari. Akatouya achipa zvipo aisoratidza kunge munhu asina kuya kuzorwa asi kuratidza kunge munhu angouya kuzopa zvipo. Touya achiita kunge ari kusiririsa achiita kunge mumwe munhuwo zvake ari kusiririsa touya kungopa zvipo. Asi iye haana kuenda, akanga aripo akatanga kutaura namambo achiti ndine zvandoda kutaurirai zvakavanzika. Vange vakatakura zvipo vachienda yakati kuna mambo ndine zvandoda kukuudzai zvakavanzika. Pane zvimwe zvinhu zvisingatsonzwisike panyaya iyi. Iwe dai wakanga uri mambo waiita sei? Munhu ongouya oti ndine zvandoda kukutaurirai zvakavanzika. Naini ndichida kubuda ndichida kuenda kuPhilippines ndoti kwauri wewe ndoda kukuona muhofisi yangu. Saka mambo akabvisa vamwe vose vanga vasara akavati vaende iye ndokusara aina Ehud. Mambo aitofunga kuti chokwadi pamwe Ehud ane zvimwe zvinhu zvakatokosha zvakakoshesesa chaizvo zvaari kuda kuti amuudze kana kuti ataure naye. Vose vaimutungu vaimuchengetedza mambo vakati vaenda Ehud ndokuenda akaenda panga pakagara mambo. Nokuda kuti zvinhu zvakawanzika mambo Egron anomutendera kuti auye pedyo naye. Mambo pavakasimuka kubva pavangogara Ehud akatora akabudisa banga rake ndokubaya mambo. Funga kuti chii chakaitika ipapo? Chii chakaitikapo? Ukatarisa vatongi vese vaishandiswa naMwari vane kakuita kakadai. Zvekungoratidza kunge sezvinonzi zvinhu zvaiitika mumuvhi muchivhitivhiti. Mutongi wega wega wandadzidzisa nezvake. Chii chakaitika ipapo? Kuti banga raakabaya mambo uye abaya mambo nebanga. Mafuta edumbu ramambo akabva auya akavhara banga riya rakanga rabaya mambo rakabva ravharirwa mukati nemafuta edumbu ramambo. Chinonzwa kuti Ehud akabva abuda mumba makanga muina mambo ndokubva mamadhoo ndokuya madhoo. Pamwe murume uya handizivi kuti akanga akasimba zvakaita. Pamwe akatorisundudzira mukati akati nokuti banga rakanga rafukidzwa nokudhonzwa nemafuta edumbu ramambo. Vaimuchengeta pavakauya vakaona musi wakavharika vakafunga kuti zvimwe pane zvakakosha zvaari kuita mukati imomo. Vakatofunga kuti dzimwe nguva akanga apinda muchimbuzi ndozvavakafunga ivo. Saka zvoreva izvo kuti Jehud akatobuda nemusi wekuseri mushure mekunge avhara magonhi ose pamberi kuti vakange vabuda vatadze kupinda mukati iye ndokubuda nekuma
nekumashure ndozvazvinoreva izvozvo kuti akanga akatoavhara iye ndokubuda nekumashure shure mekunge aenda vashande vamambo vakauya vakaona masuo ose akavhara kuti zvimwe apinda muchimbuzi pamwe mukati memba yemakanga muine chimbuzi chakanga chirimo saka pavakaona makavharo vaangofunga kuti maybe zvimwe dzenguva mambo vari muchimbuzi vachizvibatsira muchimbudzi imomo dzimwe dzenguva vaifunga kuti kana kuti mambo vasarudza kuzvizororera zvavo vakamirira kusvika vasvika panguva yekushushikana nekumirira kwekuchinguva chakareba zvoreva kuti vakamirira kusvika vakutosvika pakutonyara chaivo nekumirira mambo tora nguva yakareba zvakadai vari muchimbuzi kuti mambo vachiri kuchiiteiko vari kuimboiteiko mukati imomo asi pavakavhura musiwo vakashamisika nokuvhunduka pavakavhura vakaona mambo wavo mambo wavo akanga adonhera pasi nemusoro saka eu akatiza iyo vachiri kungosangana nenhamo akatiza akadarika nepazera ende paakasvika akatanga kuridza hwamanda ende pakara vana veIsraeri vakauya vakaungana naye iye ari pamberi pavo ende akati mwari atipa kukunda mwari kati ngatiendei tinopinda mwari atipa mavanhu vemoabhi mumaoko edu handei tinotora ipapo vakauraya vanhu vakawanda mazuru zvigumi zvevarume nevarume vanorwa hondo hapana akagona kutiza hapana akakwanisa kutiza vose vakabatwa mwari akaisa vanhu vemoabhi mumaoko evana veIsraeri sei Ehudhu unotofunga kuti mwari atume munhu Ehudhu aitokwanisa kuenda kuna mwari aikwanisa kumuti auye vati iwe huya tiite tirwe iwe neni sei mwari vakazviita kuti zviitwe nenzira iyoyo yekuti zviitwe zvechiwanze hwande kusvika abudisa pfumo rake abaya mambo sei akashandisa nzira iyoyo angarira kuti svondo rapfuura ndakabvunza mubvunzo kuti kusei mufundisi achitadza kuonekara semunhu vanoonekera kudarika vamwe vose kuti ave zvimwe nevhudzi rakati wandei kana chimiro chake chinge chakati nakei mwari akasarudza uyu Ehudhu akange ari anoshandisa ruoko rweruboshwe inoita kunge nzira imwe inotoshamisa isingatendwi nevakawanda zvinoita rekuti dai zvaita kuti munhu anotungamira chechi ova iye akangwara kana kuti anoonekera kudarika vamwe vose kana kuti akanaka kudarika vamwe vose kana kuti anogona kutaura kudarika vamwe vose kana kuti ane mari yakawanda kudarika vamwe vose kana kuti ane imba yakahombe kudarika vamwe vose ndizvo zvakaitwa namwari ndizvo here tinoona kuti hazvisizvo mashandiro amwari asiriwo maitiro avanoita mwari even apa hazvisizvo zvakaitika vari kuti panyaya Ehudhu yataverenga iyi shagma tinotenda shagma anongowanikwa mu1 vhesi chete akauraya mafiristiya 600 nemusoro akasunungura vana veIsraeri akashandisa chinenge chimuti chaicho ende akanga ari mumwe munhu akanga asina kumbokosha chaizvo shagma akanga asiri munhu asina mbiri akanga ari munhu aishoreka akanga ari munhu asina chimiro chakakosha mwari vari kutidzidzisa chi ipapo zvimwe nguva itova munhu aitorima zvimwe dzenguva munhu akanga ari murimi asina mbiri asingazivikanwi zvakanyanya
kunyatsofungisa kuti murume uyu akanga asina pfumo, akanga asina even kana nepfuti chaiyo zvaitoratidza zvaasingaiti. Akangoshandisa chimuti chimwe chete kuuraya varume vanosvika 600. Zvinonetsa kuti chiitike chakadaro. Mwari arida kuti tidzidzisa chii pamusoro paEhud naShaga? Mwari ari kuti kune vana veIsraeri, honai maitongwa nevanhu ava vakapusa maMoabhite nemai vachikutongai, vekuti izveni vanokurirwa nevanhu vari pakati penyu vamunosvora zvakanyanya, ndo vanovakurira asi ndivo vanhu vanga vachikutongai. Kuti vanhu vakurirwa nechimuti nemurume mumwe chete ndo vanga vachikutongai. Mwari vari kutidzidzisa kuti dambudziko redu hapana zvariri. Matambudziko atinosangana nawo haana kukura zvinoshamisa. Vari kutidzidzisa kuti dambudziko rako harisi zvauri kuona nemoso wako. Kurwadza kwemutsipa wako hakusi kubva pamutsipa wako. Dambudziko rako harisiro dambudziko rako. Dambudziko nderekuti iwe uvimba nezvimwe zvinhu uchitadza kuvimba naMwari, utadzira Mwari. Kuti wakamira papi pakutenda kwako, mamiriro ako kutenda akaita sei? Mamiriro ako kutenda hana kunyatsomira, hana chimiro chakanaka, saka iye zvino wako rwadziwa nemutsipa. Tanga waita kuti musana wako umire zvakanaka. Tanga waita kuti musana wako umire wakazvakanaka. Chimiro chako pamamiriro akanaka, ita kuti mararamiro ako eupenyu hwako pera pakutenda kwako mugwaro reshoko raMwari. Ivo Mwari vanozokugadzirisira dambudziko rauri kusangana naro. Mwari akashandisa vanhu vaishoreka kuti avaratidze kuti Mwari, kuti avadzidzise kuti zvinhu vadzokere mumaoko aMwari, vavimbe naMwari vasavimbe nemasimba kana nokugona kwavo kana nokungwara kwavo. Akanga asiri yeShagma akarwisa, asi Mwari ndiye akanga akabata chimuti ichocho achirwisa. Ndozvaarida kuratidza vana veIsraeri. Waiva munana akanga asiri uyo akaneta anoshandisa ruboshwe, asi ndiMwari. Kana uine ukama naMwari, uchivimba naMwari, uchitarisa kuna Mwari, kana unhu hwako hwakamiswa zvakanaka maringe neshoko raMwari, ipapo dambudziko ranga richikunetsa kwemakore akawanda nekuda kwekuti upenyu hwako hwamira mushoko raMwari, dambudziko rakunetsa nguva yakareba rinobva raenda nechinguva chidiki. Munozvitenda here izvozvo? Munozvitenda here izvozvo? 1 Corinthians chapter 1 verse 27 to 28 rinoti, iro Mwari vasarudza zvinozvidzika zvenyika ino kuti vanyadzise vanozviti vakangwara venyika ino. Mwari vakasarudza zvinosvorwa zvenyika ino kuti vanyadzise vanozviti ndivo vekangwara menyika ino, kuti izvo zvinosvorwa nevanosvorwa ndo vasarudzwa naMwari. Zvakare ukaverenga kuna 2 Corinthians chapter 12 kubva paverse 9 na 10, Mwari vanoti, hanzi simba rangu rakakukwanira iwe, kuti simba ravo rinoonekwa muutera hwedu. Ini ndinoto kupura nokufara muutera hwangu. Simba raJesu Kristu risimudzwe rionekwe. Saka ndakagadzikana mumwoyo wangu nyangwe neutera hwangu ihwo, mukutambudzikwa, mukuneswa, nomukurwadziwa, nomukushungurudzwa. Panee ndiri kupa utera, ipapo ndo panee ndakasimba. Tisu isu Mwari wavari kusarudza panguva. Mukwanisa kuratidza kunge takaneta tine zinyekenyeke. Kungwara kwedu kunokwanisa kusingatomukwanisi kusvika chikamu chemakumi mana. Kwanisa kunge tiri vasingakwanisi kushandisa ruoko rwavo rwerudyi, asi Mwari vakasarudza isu tiparidze vhangeri. Isu vanoshoreka. Dzimwe nguva muutano hwedu hwepanya pamweya nepane zvose, asi Mwari vakasarudza isu. Dzikinyure nyika ino yatiri kurarama mairi. Isu vana Ehudhi wacho isu. Asi tikada kuzvita tiri toga, hatizombofa takwanisa kuzviita. Asi kana Mwari vaine ruoko rwavo paupenyu hwedu, tinova takasimba kudarika mhando dzedu. Isu zvimuti zvidiki karaswa kure kure, asi kana Mwari vabata chimuti ichocho, dzimweni dzenguva hatina zvinoshamisa. Takafanana naEhud tisina zvinoshamisa, umwe hatitoona kana chatiinacho.
nguva titori varombo chaivo tiri imbe ine shoko rinoti ndinogadzikana neutera hwangu kutukwa nomukushushikana kushungurudzwa nematambudziko kuda kwani nokuda kwaKristu andakatosimba ndakatosimba tisarakasikirwa netariro Ehud naShanga havana kurasikirwa netariro tisarasikirwa netariro nekuda kwematambudziko atinosangana nawo Noratidza kunge makuru asi kuna Mwari asi matambudziko mahombe chaizvo pamberi paMwari tisarambe tikaisa meso edu pamatambudziko atiri kusangana nawo muupenyu singatirambei takatarisa kune uyo akativimbisa ngatinamatei baba wari kumusoro tinokutendai kutidzidzisa nekuda kweupenyu waEhud naShanga baba takangoitawo saivo tinamara tinongo zvakawanda wanda zvinokoshiswa nevamwe vanhu tinoutera nekurwadziwa naupfumi hwakawanda hatina zvinotariswa nevanhu zvinokosha zvakawanda asi isu Mwari tinoda kuzvisa pamberi penyu kuti mugone kutishandisa tiripo imi rudyi ruoko rwenyu rwerudyi rwutibate isu zvakadaro zvedu tiri kushandisa ruboshwe asi ruoko rwenyu rwerudyi rinobata ruoko rwedu rweruboshwe rworushandisa kubva taita isu ruoko rwerudyi saka Mwari tishandise tidzikinure kune matambudziko ose atinosangana angachitinetsa kwemakore gumi nemasere kana kutodarika asi tinotenda kuti imi Mwari munogona kutishandisa munogona kutidzikinura kuti imi kana Mwari masarudza kutidzikinura matambudziko edu ose anoenda tibatsirei Mwari tibatsirewo mukutidzikinure kuti zvinotinetsa zvose zviende zvose kushushwa kushorwa nokutukwa noutera zvose zvakazvitinetsa bvisei kubva pakati pedu Mwari nezita raJesu batsira kuti kunamatei nomwe unofara nokutenda ndinoda kusimudza zvipo zvedu tichizviunza kwamuri tinokumbira kuti muzvigamuchire muzvita ramambo Jesu. Muzvita ramambo Jesu. Amen.